profit yeberege maswitsi pane profit yemariko $9. But ngandikuchauri chakanakira maswitsi akavharwa kudya. Chaka kupinda mushopu kutenga. Hapana chimwe chauchaita kwaari kunze kwokungotengesa. Akasatengwa nhasi chengeta anotengwa mangwana. Akasatengwa mangwana chengeta ano because akatovharwa kare. Saka kuona here kuti urombo kuda kwako. Mukuzvibata here izvo. Poverty it's your choice. Tawirirana here. Miritera Masango ndinobva kuGuruve. Asi pari zvino ndiri muno muHarare. Ndinonzwa kufara nezuva ranhasi. Zuva ranhasi ratiunganidza kudai iri. Ndadzidza zvakawanda pamusoro pemabusiness. Ndafarira mabusiness ndowandafarirawo. Kuti ndadzidza pamusoro pemakeke chaiwo chaiwo. Keke chaiwo chaiwo. Rinogona kusimudza munhu muupenyu hwako, kuvandudza upenyu hwako munhu. Then ndikadzidza pamusoro pekuti munhu haufaniri kungorarama uri munhu usina policy inokuviga, inokubatsira muupenyu hwako. Kungorarama uri munhu so tsvagawo policy yaunopinda, yaunobatsirwawo nayo policy iyoyo yekuti inokwanisa kuchema iwewe even kana ukasvika pahama dzako kana mukanzi kufamily kwenyu muri vanhu mukuti makasaririra but kana une policy yako hazvioneke, inovhariridza zvakawanda, inovandudza zvakawanda. Ndiri umwe wavanhu vakafirwa nemurume. Ndawanawo boka iri nhasi randibatsira mune zvakawanda. Tadzidza zvakawanda mukati mweboka irori. Rine kunamata mukati boka irori ratapindawo nhasi. Ratidzidzisa zvakawanda maringe nekuti tizviraramire takazvimirira samai vasina murume. Ndinonzi Hazvinei Meki kana kuti Mai Matipa. Ndabva kuSouth Park. Nhasi ndadzidza zvakawanda kuburikidza nokuti kana uri shirikadzi hazvirevi kuti wagumirwa neupenyu kana kuti ufirwa nemurume zvorova kuti upenyu hwako newewo ndopawaperera ipapo. Unofanira kudzidza kushanda nemawoko, kuzvishandira even kutengesa, kuita mabusiness. Ndasi ndo zvandadzidziswa izvozvo. Ini ndadzidza zvakawanda mugrupu rino Foundation Trust nekuti Mwari vakutitira zvakanaka uye tadzidza kuti tinofanira kushanda nemaoko edu. Kana uri single kana uida hazvireve kuti upenyu hwako hwapera, asi kuti unofanira kuwanikwa uri munhu anosumuka, anoshanda nemaoko ake wekuti mangwana togona kuzorejeswa nyangwe nemhuri yangu. Uye nekudzidziswa kuti tinofanira kuramba tichingonamata kuna Mwari kuti Mwari vatitire zvakanaka. Shwiro chamunacho kubva nawo kuenda mberi munashwiro ipi? Ndinoshure kuti ezvinozvi ndikutoita Bible study, ndinoshure kuti ndienderere mberi nekuramba ndichiwoshipa kuna Mwari ndichiita kusvikira ndapedza Bible study yangu. Nichandoshwira ndechekuti zvakafanana nekuti kana uine dambudziko mira pana Mwari. Ngatidzidzei kunamata seshirikadzi. Ndozvandoda kuvadzidzisawo nekushanda nemaoko. Noti kuita nzira dzisina kururama asi zvakaita kuenda kubhawa kuti pamwe ndo kunogona kupa mari. Aiwa kana usina mari yebusiness unoudza semafundisi vanokubatsira vokupawo mari yekustarta business and then woita kero neupenyu. Ndadzidza panopa ndadzidza zvakawanda kuti even kana usina mari unogona kuenda kune kambani iyo ndakanganwa zita razombobata zita racho kuti inonzi chii, unogona kuenda iti zero deposit vanokupa zvinhu wotengesa and then wovapa yavo mari yotora yako yepamusoro. Ndochimwe zvandadzidza. Ndine tarisiro yekuti kubva nhasi zvichienda mberi ndichakwanisawo kuriritirawo mhuri yangu ndadzidza mabasa emaoko kupfurikidza negrupu rino. Ende zvinhu izvozvo ndinokurudzirawo kuti kune vamwe vanhu kuti aiwa ngatitsvage mapolisi tisangorarame tiri mhuri isina anotiviga. Mazuva ano kusina zvokunzi masawira ekumamisha zviye zvakadarika, zvinhu zvakatosara zvakatofumuka. Takutsvagawo mapolisi edu ende zvinhu zvandafara nazvo chaizvo panapa ndafara zvokuti. Then ndikadzidza pamusoro pebhuku rinoita kuti rinochengetedza utano hwedu isu pakurarama. Ndafara zvokuti zvinhu izvozvo kuti ukakwanisa iwo kuziva kuti pakurarama kwangu ndofana kudya zvinhu zvakaita seichi neichi neichi, zvinhu zvinokwanisa kuti uve neutano hwakanaka neupenyu hwakanaka mukurarama kwako. Ndofunga naizvozvo ndatenda. Program yemawidows ndaifarira zvokuti ende zvinhu zvandifadza kuti ukaona uchirangarirwa nemunhu usina kana ukama naye vachishedza vanhu, kuunganidza vanhu, kungovabatsira just kungopirwawo chinhu mahara, kungobatsirwa kunzi iwo wakafirwa ndakukubatsirawo nechichi, iwo wakafirwa ndoda kuti uye uzodzidza uchiona mabusiness ari panapa ari kuitwa pano. Ende program yemawidows ndafara naizvo kuti dai yaramba ichienderera mberi
ndinotenda Dr Bernie nezvavatiitira muzuva ranhasi kuti Dr Bernie vasadzokere mumashure, ngavarambe vachienderera mberi vachitidzidzisa zvakawanda zvakasiyana-siyana pamusoro pemawidows, ende vachitiudzawo kuti semawidows munorarama sei, munodii. Ndatodzidza zvinhu zvakawanda stereki panapa zvatadzidziswa naDr Bernie. Saka ndinoda kuvatenda Dr Bernie kuti Mwari avawedzere dzimwe njere vagowana kuzotibatsira neramangwana futi. It was indeed a great program with Dr. Bernie. Some women were taught that it's not really capital they need to start a business, which is not only to empower ladies, but also to empower men who are marginalized in their communities. Let us hear from Dr. Bernie, an author, a seasoned broadcaster, and also a businesswoman. She speaks about this inaugural launch of this program. This has been an exciting launch, and we're launching the Widows, Orphans and Singles support group. It's very important for anyone to belong to a support group. Whenever you're going through tough, whenever you can't handle your situation, this is the purpose of this support group. And what we want to do is we're excited for the launch of today. We want to take it to all the provinces in Zimbabwe. We want to help men and women out there. So if you are out there and you want to join us, please come. The big takeaway out of this event is that many ladies and men that came, a lot of them, their hearts were heavy. So we managed at least to make them feel comfortable. We managed to drive them spiritually. We also managed to drive them business-wise, to say that over and above, you must or you need to use your hands. When you use your hands, the Lord has said it in the book of Deuteronomy 28 verse 12, that blessed are the works of your hands. So a lot of stress that you are going through, a lot of trouble that you are going through, you were not aware that you're supposed to use your hands, but otherwise it came out magnificent, and everyone is excited, and we are happy for this first launch. We are looking forward to our second launch. To those that want to come, the lessons that they should expect are that, number one, empowerment. They need to be empowered. Number two, they need to live a spiritual life. And number three, they need to do well in every area of their lives, and they must never look down upon themselves. Every situation that comes to them, they must utilize it, and it must come good. And all I can say as well is that this support group does not have age. It takes everyone. You feel you want to belong to a group, here we are. We are also saying that of late there is drug abuse, alcohol abuse. We shall be running with that one as a theme as well, to say we are saying no drugs and no alcohol abuse to all the people out there, because as it is happening, it's not targeting the youth, but it's targeting everyone. I am a woman of so many hats. I'm a counselor, so half the time when I'm in the counseling room, a lot of women and men that were coming, I could see what they were suffering from. I could see what was bothering them. So therefore, my heart just had to, I can say align with them, in the sense that the fact that I can counsel them, why I also can't start a support group whereby I'm now inviting everyone to say, those who haven't seen me, those who haven't come to me, please may you come. We are also in a process of starting a podcast whereby we are saying it's a support group, but someone could be far away and they can't come. We want to put some teachings every morning, every afternoon, and every evening, so that at least we are good to go. Muchishona muchidimu, kukurudzira vana baba nana mai kunze uko kuti musanyarare, musafe musilence, musadyiwe moyo. Tinozviziva kuti dzimwe nguva mave widow, kuti baba vakapfuura kana kuti amai vakapfuura, uyai tigare pasi titaure. Tiri kugadzira shamwari dzekuti tigare tichiwirirana. Chakanakira boka ratagadzira iboka rekuti tinoumbana sevanhu vari munzvimbo imwe chete, ari single naari widowed, vese vari single. Ukatarisa matambudziko avanosangana nawo mamwe chete, tiri kuti chiuyai, musabate rushaya, uyai tigare pasi, uyai tiverenge shoko raMwari, uyai tinamate, ende uyai tikurudzirane, tisawane mumwe wedu anozosafa depression kana stress nekuda kwokuti ari ega, oro nekuda kwokuti ari kufila marginalized. Society sometimes mune mamwe maquarters unoona pamwe pachinzi ari single, pamwe apiwe chigaro, kana muchechi ari single apiwewo chigaro kubasa. Izvozvo ndozvatinoda kuchinja the narrative. We want to demystify that thinking.